Hatichakudi chibva. Ndinotengera kuzambia nestyle yako iyoyo. Style iyi haishandi muZimbabwe. Hatichadi nezvako mani iwe. Tokuudza seiko iwe. Iwe kana rekeni chayo ukaitatamura ikasvika panoguma elasticity yacho inozokudambukira. Uchaona misoro yedu yodambuka iwe. Kulian TV. Atibatike zvechopu-chopu. Zimbabwe tinogamuchira nyaya dzinotikanganisa musoro panguva dzamakusenano kuti tichidzinzwa naMabuto Nicholas Mabena wokuSouth Africa achitaura nyaya yekuti regime iri kushandisa munhu wekuUganda, a political scientist, kuti regime izame kuti Geza actually deported from wherever he is, and vari kupumana vachipuma hurumende yeSouth Africa kuti ndo vanotengeta Geza ende ari kukonzera destabilization yeZimbabwe ari kuSouth Africa. Izvo zvinova zvisina kana umboo kana tsinyi. Geza kana ane mhosva yakapara inenge ichifanirwa kuti izikanwe nevana veZimbabwe kureva ini newe navamwe vese vari munyika inonzi Zimbabwe. Zvino izvozvo hatisatambozviudzwa izvo, hatisatamboratidzwa mhosva yakaparwa naGeza. Kana iripo ngavatiudze vanhu verijima ava, ngavatiudze kuti wakapareko, tivabatsire kubata Geza wacho kana akapara mhosva. Hapana mhosva yakaparwa naGeza kuti ataure kuti Mnangagwa achibvavo vamwe vatonge. Ichokwadi, isu toda kutotonga. Hapana mhosva yakamboparaba. Ndiri Geza ndambotiza muneni. Kutizeko. Kutizei. Isu tisimatiri Zimbabweans isusu. Chimwe tatova kuziva tese munyika muno ndechino ichi. Kana munhu ukaona warwa naye akakutiza ukaramba uchimutevera akazokukanganisa nerudzi rwupi kana rwupi rwacho, nyange tikaenda zvedu chero pakoti ipi kana ipi, kana pahaikoti kana papi, iwe wakaramba uchitevera munhu watiza, ndiwe unowanikwa une mhosva iwe. Zvinenge zvatika pauri iwewe zvese zvinotevera zvinoreva kuti iwe uri benzi, hausi munhu anofunga. Kana munhu atiza unoreva kuti watya. Waenda kundowanda pabako raanofunga kuti wawanda hake. Iwe wotevera chinodongorera pabako riya. Kokanaka kudira mvura inopisa kumeso ukasuka unoti kudiko iyo. Uri munhu wechikaranga ere iwewe Mnangagwa? Kana kuti uri munhu rudziko iwewe? Zvinorehwa narudzikazi ndizvo. Aiwa. Zvokutevera nokuda kuti vanhu vese vanenge vakutiza wondovavhomora uchida kuvauraya hazvina kutinakira ba. Kutonga kwokuurayana, kutonga kweropa hakunakidzi nyika ino inonzi Zimbabwe. Ngatitonge zvakanaka, tingokundana zvakanaka sezvinoita vanhu vanotamba soka paya. Vanongotamba zvakanaka naka waryiwa wabata mumwe maoko zvatopera. Zvino kuda kuvinga mumwe kuda kundomuuraya hatisiri muhondo ba. Yeukai kuti panguva yehondo taita tocha vanhu veZimbabwe. Tichivatorera zvinhu zvavo chimba nziyo dzekuti hari jederere kananga. Tichida kuti vanhu vatipe zvinhu vachitya. Vatati vatengese vatavakwidza muti toti wiwaoga. Mazvizoti pasi bhatara. Gone are the days zekuti tichasona tichidzirana nemutoo iwoyo ba. Tikafunga zvakanaka zvakaitika pahondoka. Tinowanika makomrade muine mhosva, to be honest. Tinenge tiine mhosva yekuti vanhu tangoti kwira pamuti wozvidonhesa. Mhosva zhinji dzakatoipa kudarika dzinoitwa navanhu vanonzi vanaGeza. Saka zvokutevera munhu watiza ngatitane nazvo. Iwe Mnangagwa iwe wakatiza usakanganwa. Tiri vamwe vavanhu vakakubatsira iwe. Ukatiza ukapinda muMozambique. Hauna kuvatama, ukatiza ukaenda kuSouth Africa. Hapana wakakutevera kuzokudhipota ikoko. Dane Bob uya akatevera, chii chaitika? Chii chaimboitika deno wakateverwa? Asi nanhasi tinofara vanhu kuti uri mupenyu. Tinofara vanhu kuti wakatibvisira Bob. Tikazamba nyika yese tikazamba. Asi tatiko zvino wakaita basa, wakoniwa, chibva. Hatichakudiba.
maitiro ako akubvisa pachimiro kungounganidza mhuri yako yoga ndiyo yongorya ipapo nokuunganidza mbavha ndo dzatova advantage. Makristu navamwe vanhu vanoita zvakanaka zviri straight votiita sachasumbakita zvitema nokuda kwako, wotopanisa nyika yese kuti iinde kuita zvitema, kuurayana, kuba makorokoza aya anoti akatika usiku havavati vachiimba matombo avachera kwasikoto vachiinda nawo kuno zvakaiswa kumaoutcase kuti savana vese here kuba. Aiwa mani iwe inzwa nzira vakuru mani iwe, siyana nokudisa nyika umbavha nougororo noumhondi noupinya zvisiye. Saka iwe tikakurangaridza zvakare unoti kuti iwe tikati hatikuregereri pano zvakaita unorevana gukura hundi zvese zviya unoti tiinazvo. Tikati iwe wakauraya vanhu kugukura hundi uchiuraya nyika yese, vamwe vakati zvakaita South Africa, vamwe vakati zvakaita Botswana, vamwe vakaenda kunana vachiita rumwe vamwe vachiita kunana Mozambique, unoti kuti inazvo iwe. Maitiro awa haana kutinakira. Hatina kukanganwa, tine hama dzakaparara isu dzikaparara nogugura hundi kumatebhererendi tinozviziva, takambokupawa nelatitude naiwe. Hatina kurambidza wani kuti hatiri munhu wakambouraya vamwe vanhu achida kugura hundi anotonga. Saka unoda kuti tidini iwe? Unoda kuti tidini? Aiwa waguta kunyarwa iwe. Ngatichirega zvokuurayana, ngatiite politics dziri clean munyika ino. Ndozvatinokuudza isusu madzikuru ako. Politics hadzidi zvokuurayana, zvoda dzongoudzana ushamwari washaisa totomurega kati handiwatiza here uchamudii? We condemn such kind of life. Hatidi life yorudzi irworwo, we condemn it. Hatidi kuiwa life yorudzi irworwo, hatidi zvatsotsi. Kana uchida kundotongera kuDubai, kuenda kundotongera kuDubai uchida style yako iyoyo. Kuno kuZimbabwe haishandi. Kana wada kundotongera kuZambia, enda kundotongera kuZambia nestyle yako iyoyo. Style iyi haishandi muZimbabwe. Toda vanhu vanorudo izvo zvinoti akabatanidza nyika, wakabatana naChamisa, wakabatana naTsvangirai vati vapenyu paipai, deti todzodzera panhu pamwe. Asi politics dzokudivision yokuda kuurayana nokutukana nokusotesana hadzisi politics. Uri kuumba kurwisana kwavanhu, you are inciting people kuti varovane iwe. Hauchagoni, style yako ya old fashioned. Siyira vana vadiki takakudza kare. Aiwa hatichadi nezvako mani iwe, tokuudza seiko iwe? Iwe kana rekeni chaiyo ukaitatamura ikasvika panoguma elasticity yacho inozokudambukira. Uchaona misoro yedu yodambuka iwe. Zvokwadi tokutaurira. Usati straight kusvika pakudambuka misoro. Tapota tisiyewo. Munhu wepi? Handiti zvinonzi mambo vanhu here? Unotonga sei? Unoda vanhu anongokunanzva rurimi, vachikunanzva tsoka, vasingakukriticize pane zvaunenge uchikoniwa. Ndo vaunoda? Munhu chaiye anogona kutonga anofanira kutendera criticism kuti aone paanokoniwako pakatira. Unongotaura iwe, handisati ndamboona tsotsira kaita sewe. Nyika inoganda handisati ndamboona tsotsira kadaro, handina. Watinyanyira muZimbabwe we. Hatichakudi. Chibva.